kulendi. Tiri mugore ra 2026 ipapa nhasi day richiti 24 January, but pane nyaya yanetsa panapa. Nezuro vachamisa musi wa 23 January vakabudawo vachitaura kuti ndadzoka mupolitics, ndauya ndavhura new movement yangu, zita handisi kukudza izvezvi, asi ndichazokuudzai pamberi apa. ZANU-PF iri kucelebrate kudzoka kwaita advocate Nelson Chamisa mupolitics. Vatotodedzera kuti welcome back to politics Mr. Chamisa, our punch bag is back. Ndo zviri kutaurwa neZANU-PF pa social media. ZANU-PF patriots munoona vari ndozvo vari kutotaura iko zvinova kuti aiwa our punching bag is back. Amen. Mashoko aya anaka kudherera mukatera. Because one thing that I know, munhu opposition angotaura anything funny about chakadaro is back. Unoswera unzi tiri kumbokudaiwo for questioning, because vanhu vari kutaura kuti pane zvimwe zvakamboitika kwavari. But ZANU-PF seems like freedom of speech inoshanda kune vanhu veZANU-PF zvakanyanyisa, vanokwanisa kungotaura zvese zvavanoda. But anyways, vanhu vajairana politics dzavo ndedzaya dzekuti marivals vachingokandirana namashoko, something yekuti chinongoitika pamwe ndo kungomokana kwavanenge vachingoita kwacho ikokoko. And in terms of nyaya dzeleadership, apasati padaidzirwa leadership dzavo ikoko kupati kwavo, vasati vadaidzira kuti ndiani achanga ari president kana kuti vice kana kuti ani, pangointroducwa political movement. Hanzi hapana kana one wakamboda kumbosvika achinofila gap iri. Ndo mamwe mashoko avanga vari kutaura. But let's watch this space. Do you think kuti zvinopera mushera pekuti ZANU-PF yakutotanga kuti our punching bag is back? Iwo nyaya yakaitariso unoiona sei? Unofunga kuti pane zvinopera mushera kana kuti zvobuda apo? Kuti iwo utofirira kuti handadzoka ndagadzirira manje ndauya ndakoka ndaane new ideas, because yet at this time we will teach them a lesson. I don't know what kind of lesson, but what's your take on nyaya iyi? Ngazviki zvoda kutionesa nguva iripo zvatidi zvokuzoti mangwana, but iwo wai usina kuzvitaura nguva ichiripo. Ngatimbotaura ngationesane panapa izvezvi, then tozopinda kuti toona kuti kana pane zvidawo zoanalyswa ndikudzoka manje.